Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Zvakangoma hazvo vedu we. Kune vaya avo vari kushandisa application yedu, you can keep on using ndikubva mukutumidzira mamwe maconfessions izvezvi avo akatumidzirwa naHaiti. Ndaita copy and paste, saka munokwanisa kuverenga zvenyu. You can still give me feedback. Very soon our application will come public. Regedzai tibva tapinda muma messages edu. Ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inino nyaya yandiunza pano mukoma inhau kuti ndakaurayawo sisi vangu uye zvekare ndiri kugara naBankuru. Tatova nemwedzi mitatu kubva zvatakatanga kugara tose. Ndichitaura nemi kudai so, murume wangu haasi kutomboziva kuti ndiripi. Akatombondithreatena akati iye ari kuda kuti ange achindipa kupuro. Akati saka uripi, ndikuda kuti ndige ndichikupa kupuro so that I can move on with my life. Kwamanashi munhu mumwe chete ari kuziva dhiri rose ndimama vangu. Saka amai vangu ivowo vakaenda pabarika ndobva vachizoroorwa natete vangu, but tete vainge vakaroora amai guru vakazoshaika, vakafira muaccident, vakafirapo paspot. Saka amai guru ndivo vainge vari mama vasisi vangu. So we share the same father but from different mothers, but vana amai vedu ivo vari siblings from the same father and the same mother. So takangokurawo tiri vanhu vainge vachiwirirana. Ina handitozivi kuti ndakazototangawo kutocheva Bankuru zvaita sei. Maybe yainge iri nhau yekungogara ndichingoshungurudzwa nemurume. Zvakaitika ini ndainge ndichigara kupindura nemurume wangu. Murume wangu iye ainge ari musoja, saka ainge achingogara achingondishungurudza kubva zvaakazotanga kudanana neumwe musikana. Saka nemusikana uyu vainge vakutodanana zvainge zviri very serious. Kana mari ndakabva ndatorerwa kadhi mumba ndainge ndava kusapiwa kana kadhi, musikana yeye ndiye ainge ava kutogara nekadhi remurume wangu. Saka aiti kana akatambira dzimwe nguva aizotondiudza kuti achanokuereta mari yekuti tinge tichikwanisa kutenga zvokudya mumba. Life was very difficult. Ndakabva ndachizotaura nasisi ipapo vainge vachiri kuSouth Africa. Vakabva vati munenge nauya, hapana pandingakusiya uchitambudzika kudaro. So ndopandakabva ndachizovatevera ndikatanga kushanda ndiri kuSouth Africa. Sisi ipapo ndipo pavainge vachigadzirira kuti vange vachiuya kunoku kumhiri kwemakungwa. Vauya kuno naBankuru takabva tachizosara tiriko kuSouth Africa. Hapana chakaitika, asi mukomanashi ndaiti ndikaenda kumba kwaBankuru ndichinowacha ndaingonzwa feeling yekuti ndatova mukadzi wavo, but handina kana kumbogara ndakavaratidzira kuti ndainge ndava kuvaona sekunge vainge vava murume wangu. Fast forward, Bankuru vakabva vachizotevera iniwo ndakabva ndachizonzi ndinge ndichizouya kuholiday kunoku kumhiri kwemakungwa. Ndikatoona kutoti vainge vachitogara muka-apartment kavo ball. So it was a 2-bedroomed apartment. Semunhu ainge agarisawo asingachazivi chinonzi munhurume, ndainge ndava kungofila. Ndakatombodanana neumwe murume wemunhu, but tikabva tarambana because ndainge ndava kuda Bankuru. Asi zvadaro mukoma handina kuda kuzviratidzira kuti ndo zvava kuitika, ndo zvandava kunzwa muropa rangu. Saka nerimwe zuva ndakangotarisa sisi naBankuru, ndakangoboekana ndokubva ndatongoronga zano ndikati pano ini hangu ndava kutoda kuti ndige ndichitorera sisi vangu murume wavo. Ndokubva tachizotanga kudanana. By the time pandakazodzokera kuZimbabwe tainge totodanana for the holiday. Pandakadzokera kumusha
ndakabva ndachizotanga kufamba uko murume ainge achingonditsvaga everyday kuti ndiripi asingatozivi kuti ndiripi. Nabamukuru tainge toita communication. Takabva tachizosangana nabamukuru pavakauya kumusha, pane zvavainge vachida kugadzirisa. Ndoda kureurura kuti takatoenda tose kuChipinge, saka tine tumwe tumudzi twatakapiwa tumaherbs twainhuhwirira. So ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichidzokera kumurume, ndikadzokera ndikamubikira. Then ivo vakabva vanzi vaifanira kuti vange vachizobikira sisi vakabva vatotanga kutorwara, vakazofa zvavo. Sisi ndava kunoku ndaipota ndichivabikira mishonga, saka sisi vakangonzi kenza ndokubva vatofa. Izvi ndo zvakaitikawo mukomanashi. Ndoda kureururawo pamberi pechaunga chose kuti izvi ndo zvandakaita. Dai Mwari vangondiregererawo, nekuti pane zvose izvo zvandakaita ndakatozviitawo ndichingoda kungotesta kuti mishonga inoshanda zvechokwadi here. And now ndava kutoona kutoti zvechokwadi mishonga yekuChipinge inoshanda. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Izvi handina kuzviita nekuda kwekuti we share different mothers, asi zvakangoitikawo mukoma ndisina kumbotarisirawo, sezvandataura kuti masituation ndiwo anokwanisa kukonzeresa kuti munhu unge uchizosvika pakuuraya your own blood sister. Handina kuvauraya nekuda patakapiwa mishonga iyi. Eniwo handina kunge ndakatoziva kuti mishonga yacho inouraya. Se zvakangoitikawo pamurume wangu, handiti ndakangomubikirawo, hapana chakaitika paari. Saka bamukuru ivowo pavakabikira sisi, hatina kunge takaziva kuti ndo zvichazoitika. Please, when you post my story, tell me. I'll be following through in the comment section. Vanenge vachida kundijaja, munokwanisa kundijaja, tichazongonoona nawo kana tava kudenga, because unokwanisa kurarama uchijaja vamwe uchizviudza kuti hauna chivi chaunotitadzira Mwari, asi kana zuva rekutongwa rasvika unokwanisa kuzotoshamisika. Mwari vachikuudza kuti kwainga 1 mubhaibheri rangu ndakati handidi kuti vanhu vange vachizojaja, I can only be the judge. So kune avo vachazokomenta panyaya yangu, komentai muchiziva kuti kana ukataura zvisina basa, gehena rako uchawana rakakumirira. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi be careful nezvamuchataura pa confession yangu, nekuti munokwanisa kungonyora zvinhu zvisina basa, but kana manyora zvinhu zvisina basa, zivai kuti munokwanisa kuzowana gehena renyu rakakumirirai. Ya pakaipa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pane mwenyaya zvekare iyo yandakatumidzirwa, vane mapictures maviri awo avakatumidzira zvakangooma, ruoko rwavo rwuri kuita sekunge rwuri kuora. Ivo vakati mukoma makadii zvenyu? Handizivi kana muchiziva n'anga kana maprofita kana mafundisi. Ndiri kutsvakawo help sezvamuri kuona. Ininiwo ndainge ndiri driver, ndo basa rangu iro rainge richindiraramisa. Zvakatangira apo patakaendeswa kun'anga nemudhara uyo wandainge ndichishandira, akati iye paanofamba anofamba nemadrivers ake ose, even though ndiri munhu anonamata, but ndakangoti ndinge ndichienda because ndaitya kudzingwa basa. Taenda kun'anga, tine mishonga yatakanzi tinge tichigeza nayo. Tapedza kugeza, iye akabva achizogezawo nemvura yatainge tageza. Ini ndini ndakatanga kugeza mukomanashi, sezvo ndainge ndirini mutsva pakambani iyoyo. Saka murungu wedu ndiye akazopedzisira kugeza. Kubva ipapo ndakazotanga kungonzwa kuvaviwa mukati memaoko angu ndichikwenya. Saka ndaiti kana ndikakwenya pobva pabuda karonda. Iko zvinozvi ndava kunzi ndine kensa, please ndibatsireiwo. Ndakabva ndazomiswa basa mushure mekunge ndatanga kurwara. Ndichazivi kuti ndakashandisiwa here
nemurungu wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa munozvionawo sei nyaya yekuti kana mufamba munofanira kuti munge muchifamba muri mose mahwani. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Isuwo tiri kushungurudzwa nengozi iyi ndiye umwe mukorokoza uyu akabva mukushaika. This was last year. Saka tine imwe hanzvadzi yedu uyo anaitawo zvekusponsor mamaini. Saka kwakabva kwachizofa umwe murume uyo akafa zvainge zviri very funny, but akazowanikwa akabviswa matumbu ake ose. Saka takazofamba semhuri ende ivo mukoma havasi kumboramba vari kuti ndivo vakachekeresa munhu, asi nyaya dzacho dzakangotsikwa. Saka zvakangonzi mukorokoza uyu akafa mushure mekunge arwa nevamwe vake ndokubva vabayana nemapanga. Even though zvirizvo zvakaitika, but ivo mukoma patikaenda kun'anga vakatotanga kutochema vachiti vaneta nekuramba vachingoona chipoko, uye zvekare chipoko chemurume uyu chiri kuda kuvauraya, chainge chichida kuvauraya panguva yacho iyoyo unless vareurura. Saka vakabva vachizoreurura. Semunhu ane mari takazoenda tikabva tachizonobhadhara kudzinza remufi. Asi mukomanachi, ngozi iyi kuputika kwayakaita tava kunetswa zvekare neimwe ngozi. Saka madzibaba edu mukomanachi, baba vangu ivo zvekare vakaponda munhu uyu vakamuponda. Hanzi vari ivo nasekuru hanzvadzi yaamai vainge vari vose kuhondo. Hanzi muna 1971 nguva yehondo. Isu tainge tisingatozivi kuti kune dzinde kudzinza redu kuHonde Valley. Isu takazongokurirawo kumasvingo kwaGutu tisingatozvizivi kuti madzibaba edu akazototiza vakabva kuHonde Valley kwavainge vakavakira, kwavakakurira, nekuti ndo kwavakapondera munhu wacho iyeye. Kumuponda kwavakaita vainge vari baba, sekuru, hanzvadzi yaamai zvekare neimwe shamwari yavo uyo wataitofungidzira kuti mhuri yake titori neukama, nekuti pavakazobva ikoko vachiuya kuzovakira kwaGutu vainge vachizviita mukoma nemunin'ida. Even nasekuru vedu vainge vachingonzi mukoma wababa, vainge vasingadi kuti vange vachizozivikanwa kuti ivo vainge vari mabhinya. Saka ngozi iyi yava kunetsa mukomanachi iko zvino zvindichitaura nemi. Sofa kubva zvayakaputika ngozi iyi mudzinza mava nevanhu 2 vari kupenga nevamwe 2 vakafa. Iniwo ndava kutya mukomanachi kana murume wangu atova nestress nekuti ndakazvitakura. Apa ndiri kunzi nhombo yacho yandiinayo, hanzi mwana uyu ndinokwanisa kuti ndinge ndichizofa inini, kana kuti iye mwana ndiye anokwanisa kuzofa kana mimba yotanga kurwadza. Hanzi mweya wengozi uri kuti unoda kuti unge uchizodya inini kana kudya mwana wangu. So mukomanachi ndo nyaya yandiunzawo pano. Handizivi kuti vedare renyu vangandibatsirawo sei. Vana baba vedu vakacheka munhu mabhora vakadya vachida kuita business rehove. Vana baba vedu vakafa, including sekuru, bamunini vainge vasara vaizviramba, asi vakazobvuma last year kuti ichokwadi ndo zvakaitika. Baba venyu vakauraya munhu, ndokusaka takazotama tikatiza tichibva kwaHonde. Vose vakazouya vakavakira maGutu. Tainge tisingatozivi kuti ndo kumusha. Zvino hatichazivi kuti toita sei mukoma kuti tinge tichitanga kuronda mweya wemunhu uyu. Vamwe vari kuramba vari kuti handei kuMozambique, vamwe vari kuti dai tangotsvaka n'anga muno muZimbabwe, tongotsvaka n'anga inotibatsira sezvo zviri zvinhu zvakaitika kudhara, uye zvikari vanhu vacho vakazviita
ivo vakashayika, tinofanira kuti tinge tichingotsipika mweya wemunhu uyu. Usaramba uchitinetsa. Ende mbinga yemudzinza ivo mukoma vanotiwo sezvo vakabva mukuripira imwe nyaya havanawo mari. Isuwo mukomana chitiri vanhu vanotambudzika. Iniwo ndainge ndichishanda samaid, but kubva zvandakabatira pamuviri mukomanashi ndinopota ndichizvimba makumbo and BP yangu inogara yakakwira, saka handina kwandinokwanisa kuwana mari. Ndanga ndichikumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe kana muine munhu wamunoziva anokwanisa kutibatsira uye zvekare tipeiwo mazano, ndinokumbirawo kuti muge muchitipa mazano, nekuti chiga cherufu chakatarisana neni iro rino gore. Handisi kuda kuti mwana uyu wandakatakura ange achizofa kana kuti inini ndinge ndichizofa kana ndikaenda kuchipatara. Ndikuda kuti ndinge ndichidzoka nemwana wangu, ko kana ndikafa ko vamwe vana ava vandakazvara. Asi hanzi mweya wengozi wakatsamwa. Ngozi iyi mukoma iri kutopengesa vanhu vemudzinza. Zvino mukoma vatainge tichivimba navo nekuti ndivo vainge vaine mari, ivo vari kuti vakaremerwa havana mari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi zvinhu izvi zvakaitika mugore ra1971 kuHonde Valley. Vana baba vavo hanzi vakacheka munhu matools ake vakadya vachida kuti business ravo rehove ringe richibudirira. Strange things indeed they do happen in this world. Kwava kubva vachizotiza vakaenda vakanovakira kwaGutu. Vana vakangokurawo vachingofungidzira kuti kwaGutu ikoko ndo kwakatangira dzinza ravo, izvo vanhu vainge vakatiza kuHonde Valley uko. Pakaipa. Hanzi ndinokumbirawo maadvices nekuti vakatarisana nemweya werufu iro rinogore. Regedzoiti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 53 yese kuberekwa. Ndiri kudanana neumwe murume changoti mukomana uyo ane makore 22 yese kuberekwa. Iye anoita zvekutenga achitengesa mafoni nemamwe magadgets akasiyana siyana. Takangosanganawo mutauni. Ini ndikuona sekunge kamukomana aka kakaromba. Paakandikumbira mafoni numbers apo pandakatengawo ma-earphones ainge achitengesa, ndakangomupa ndokubva achizotanga kundipfimba. Sezvo ndiri shirikadzi ndakazosvikawo pakukurirwa nemuyedzo, ndokubva achizouya kumba kwangu tikabva tachizorara tose. Asi kubva zuva ratakarara tose ndinorota ndichimhanyiswa, asi ndinenge ndiri kuMozambique. Ndinenge ndichimhanyiswa nevarume vanenge vakabata matemo, vanenge vachida kundiuraya. Saka pose pandinozonopepuka ndinenge ndakandirwa mukomba. Asi chinozondinetsa ndechekuti ndakandirwa mukomba kudaro ndinobva ndachizoona vision ropa rangu richisvinirwa muhari, asi hari iyi inenge yakabatwa nemukomana uyu. Kubva ipapo ndinomuona ava kufamba nemotikari dzinotyisa dzinodhura. Iko zvinozvi haasi munhu ane mari, anongoraramawo achiita zvekiya. Dzimwe nguva ndini ndinotomupa mari yetransport yekuti ange achikwanisa kuenda kubasa, nekuti anenge achingochema kuti zvinhu zvakamuomera. Munhu uyu haana kuromba here kana kuti haasi kutondishandisa muurombwa hwake here? Zvinhu zvake hazvisati hazvo zvaita. Ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundipawo maadvices. Hongu, there is a big age difference, but sezvandataura kuti ndakasvikawo pakukurirwa nemuyedzo, nekuti murume wangu anga ava ne5 years kubva zvaakashayika ndisina kumbogara ndakarara nemunhurume. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Yo.